tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda, tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo. Ndichivimba senguva dzose kuti makava nesvondo rakanaka, uye zvekare ndichivimba kuti muri kufamba nesu pazvidzidzo zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe, zvidzidzo zverapsody. Togara chikurudzirai senguva yose kuti musadarikwa nezvidzidzo izvozvi. Patinozvitumira, zvidzidzei uye mutumirewo vamwe, chibetserana kuchidzidza shoko raMwari pamwe chete. Shoko raMwari ndo raunofanira kuwana. Shoko raMwari ndo rinofanira kunge rakawanda mumusoro mako nomumweya mako. Musoro mako hamufanira kunge makangozara nhabvu, makuhwa ezviri kuitika nedzimwe nhema dziri kungofamba-famba kwese kwese. Musoro mako munofanira kunge makazara shoko raMwari. Ndokuti upenyu hwako hupunduke, ndokuti upenyu hwako hugone kufamba negwara rakanaka. Haleluya. Ndoda kutenda mufudzi Chris zvikuru. Zita rangu ndoitwa Brighton, chitamba mufudzi wenyu pamhepo. Ndichitenda mufudzi Chris zvikuru nokuda kwebhuku reRhapsody ravanotinyorera irori. Rinotipa zvidzidzo zuva rimwe nerimwe. Hapana zuva ratinenge tisina chidzidzo chatinowana mubhuku reRhapsody irori. Ndivo zvekare vanoita kuti zvigoneke kuti tinge tichisangana saizvozvi tichidzidza shoko raMwari pamwe chete. Tinovatenda zvikuru. Senguva yose ndichatora chidzidzo changu mubhuku reRhapsody irori. Ndoda kutarira chimwe chezvinhu zvatiri kudzidziswa namufudzi Chris muchidzidzo ichochi. Kwaye usarega muviri wako uchiita zvaunoda. Haleluya. Usarega muviri wako uchiita zvaunoda. Varoma esere ndima 13 kwanzi, nokuti kana muchishandisa tsika dzenyika ino pakurarama kwenyu muchafa, asi kana muchishandisa Mweya Mutsvene kudzora, kudzimura nekuuraya mashiripiti emiviri yenyama muchararama. Haleluya. Mufudzi Kristu vanotidzidzisa ipapapo. Regai tione zvavanotitsanangurira. Kwai ndima yatavhura nayo yakadzama chose. Iwo unofanira kunatsa kuinzwisisa. Pauro ndiye akainyora. Iye anotaura nezvemashiripiti emuviri wenyama. Apa haasi kungotaura pamusoro pezvinhu zvaungashandisa muviri wako kuita. Ari kutaura pamusoro pemashandiro anoita muviri wenyama. Saka muviri wenyama une mashandiro awo. Kwaye haasi kungotaura pamusoro pezvaungaita uchishandisa muviri wako wenyama, asi kuti muviri wenyama wakamira ipapapo, wakagara uri pauri, une mashandiro awo, une zvinhu zvaunogona kutoita, zvaunotsvaka kutoita. Muviri wenyama wakadaro. Kwaye unonzwa zvinhu, unoona zvinhu, uchikuudza zvaunenge uri kunzwa izvi. Saka muviri unogara uchida kukuzivisa zviri kuitika. Unogona kukuudza kuti wava kurwara, unogona kukuudza kuti wakaneta, unogona kukuudza kuti hauchina simba. Chimwe chinhu chaunofanira kunzwisisa ipapapa tichitaura nyaya iyi ndechokuti munhu mweya, iwe uri mweya pauri ipapa.
hausiwe muviri wenyama, uri mweya. Saka kana muviri wako ukarwara, ukarwadziwa kana kudii, hausiwe warwadziwa. Muviri wenyama ndiwo warwadziwa. Zvafanira kuti muviri wenyama imba yaunogara. Ngatipoti uri mumba, wakagara uri mumba mako, poita munhu anouya achida kupaza imba yako, tanga kutema-tema panze apo achirova chidziro chemba. Ari kurohwa ndiwe here kana kuti imba? Imba ndo iri kurohwa. Ndo zvakaita muviri wenyama. Muviri wenyama imba yaunogara iwewe. Saka kana pane zviri kuitika kwauri muviri iwoyo, hausiwe iwe uri kuitirwa zvinhu izvozvo. Muviri wenyama ndo uri kuitirwa izvozvo. Haleluya. Muviri wenyama ndo uri kuitirwa izvozvo. Asi ungati handiti kana ukarwara saizvo muviri uyu ndinopedzisira ndikafa. Kufa kuita sei? Ndo mumwe mubvunzo wanofanira kudavira. Kufa kuita sei? Dzimwe nguva vanhu vanosanyatsonzwisisa kuti kufa, kana tichiti munhu wafa waita sei. Kana tichiti wafa hazvire kuti hachisiko, wabuda mumuviri wake wenyama. Ndo zvaaita, wabuda mumuviri wake wenyama. Anotoripo, wabuda mumuviri wake wenyama. Chikonzero chamubudisa mumuviri wake wenyama, zvikonzero zvacho zvakasiyana-siyana. Kuda waona sokuti muviri uyu hauchagariki, akabuda akaenda. Wabuda. Sezvakangoita paimba iyoyo kuti chidziro chemba chiri kurohwa, pane munhu ari kupaza imba. Ukachizoona uri mukati momo, ukazoona sokuti imba iyi yakuda kutodonha pachokwadi, handichafaniri kuramba ndiri munomu, unogona kubuda unomira kunze uko. Asi wakamirako haugoni kutaura uchiti ndarohwa. Imba ndo yarohwa. Haleluya. Unofanira kunzwisisa izvozvo. Ndosaka kana ukanzwisisa izvo unogona kunzwisisa zviri kutaurwa panapa. Asi uda ungati hako sei zvine zvaitika mumuviri, mati muviri hausiwo ini. Saka sei zvine zvaitika mumuviri zvichizondirwadza inini. Haleluya. Aya anongori masikirwo atakaitwa. Chinoita kuti unzwe kurwadza kuya muviri uri kukuudza kuti mhanye uite chimwe chinhu kumisa zviri kuitika. Ndozva muviri uri kutochemawo kwauri. Haisi nyaya yekuti iwe ndouri kurwadziwa. Muviri uri kuchema kwauri kuti ndakuvara kunoku. Itai zvamungaita kuti mundirerusirewo. Muviri uri kukuudza iwewe. Hausiwe uri kurwadziwa. Muviri ndo uri kukuudza iwewe kuti ndo mamiriro aita zvinhu kuno. Saka kutaura kwaunoita kuno unoshandisa zvinhu zvakasiyana-siyana, marwadzo, kupiswa, kudii, unenge uchida kukuudza kuti ndo zviri kuitika kuno. Nokuti iwe kana muviri ukasakuudza izvozvo, unozousiya wakadaro. Muviri uchiri kuuda, uchiri kufanira kushandara. Kuti unge uri pano panyika, unofanira kunge uri muviri iwoyu. Kana ukange usina muviri unoyu, hauchagoni kuramba uri pano panyika. Saka muviri uyu unenge uchida kukuudza kuti ukasire wamhanya waita chimwe chinhu kuti muviri wacho usafa. Kwete kuti iwe ufe, usafa, asi kuti muviri wacho usafa. Saka hausiwe uri kuitwa, muviri ndo uri kuitwa izvozvo. Saka nemhaka yaizvozvo muviri uyu unenge uchinzwa zvinhu wokutaurira. Wonzwa zvinhu wokutaurira. Wonzwa marwadzo woti woda kukuudza kuti warwara. Usandikuudza kuti warwara. Ingondiudza kuti iwe warwadziwa. Ndiri kuudza muviri wangu. Muviri usandiudza uchiti ndarwara, ina handirwari. Iwewo kana pane zvakurwadza usandiudza kuti ndarwara, handirwari. Haleluya. Haleluya. Saka muviri ndiwo unenge uchikuudza zvese izvozvo.
uchitsvaka kuudza kuti waakurwara kana kuti waneta kana kuti hauchina simba. Haleluya. Muviri ndio uri kuidza kukuudza izvozvo. Saka dambudziko rinozoita nderokuti tinozotora sokuti zvataurwa nomuviri uyu ndio zvatoitika kwatiri isu, asi zvaitika kumuviri hazvina kuitika kumweya. Asi haufaniri kutungamirirwa nemuviri wako uyu. Hausi iwo unofanira kukuudza zvekuita, hausi iwo unofanira kukuudza zvekusaita. Varoma esere ndima 3 inoti, nokuti pfungwa dziya dzinokoshesa zvinhu zvenyika ino dzinounza rufu, asi pfungwa dziya dzinokoshesa zvinhu zvemweya dzinounza upenyu nerugare. Saka kune pfungwa dzinokoshesa zvinhu zvenyika ino. Pfungwa idzi ndidzo dzinotungamirirwa nemuviri wenyama, ndidzo dzinoudzwa zvekuita nemuviri wenyama, asi izvi hazvisi izvo zvaunofanira kuita iwe. Saka vanhu vane pfungwa dzinofunga kuti ivo miviri yenyama ndo vanhu vanoudzwa zvekuita nomuviri, asi vanhu vane pfungwa dzinonzwisisa kuti ivo havachisiri muviri wenyama, ivo mweya, vanhu vakadaro havatungamirirwi nemiviri yavo yenyama. Haleluya. Kwai Mwari vanoda kuti utungamirirwe namweya mutsvene pakurarama kwako. Saka muviri wenyama unogona hawo kuita mashiripiti awo. Iwe unofanira kudzimura mashiripiti aya. Unobatsirwa namweya mutsvene kuadzimura. Muviri wako ungataura hawo, asi iwe haufaniri kubva wangogamuchira zvaunenge uri kutaura izvi. Unofanira kutanga wazviongorora, uchingotora zvinogamuchirika chete. Mwana zvakafanana nemunhu ari kufamba nemwana wake. Uri kufamba nomwana wako, mwana achiri mudiki uya. Hautevedzeri zvese zvinenge zvichitaurwa nemwana uyu. Anogona kutochema kutoita sokuti hameno zvaitika, asi iwe ndiwe mukuru kandi ndiwe unoziva. Saka unomudza nyarara, hapana zviripo apa. Ndakuda kutofa. Nyangwe akakuudza kuti ndakuda kutofa, iwe unonyatsoziva kuti inhema dzake. Hauteereri izvozvo. Mwana mudoko ari kuda kukumanikidza kuti uite zvimwe zvinhu. Saka anotsvaka, ndosaka achiti mashiripiti omuviri. Mashiripiti omuviri. Muviri uri kushereketa uchitsvaka kuda kukuitisa zvinhu nezvimwe zvausingafaniri kuita. Uri kuita mashiripiti. Unoda kuti utaure uchiti iwe unorwara. Ndo zvauri kuda muviri uyu. Uri kuda kuti umhanye unotsvaka makwenzi. Umhanye uende unoshopegwa. Ndo zvauri kuda kuti uite. Asi iwe gadzikanai, chimbonimirirai, hapana zviri kuitika. Chimbonimirirai. Kuita sezvakaita Jesu vaine vadzidzi vavo vari muigwa. Bhaibheri roti kwanzi mvura yanga yakupinda muigwa, igwa rakunyura, vadzidzi vari nai tenzi, hamuna hanya nokuti taakuda kufa here. Ivo havana kutanga kupaparika sezvaiita vadzidzi vavo. Vakabva varayira mafungu emvura nemhepo kuti zvichinyarara. Vapedza zvikanziko, sei musingagoni kuvimba naMwari? Mungadei mangoita zvandaita izvi, pachitambo chokumhanya muchipaparika muchiita mhere, muchiita somuchatokutura chikepe chacho imimi pachenyu. Haleluya. Saka ndo zvinotsvakwa naMwari kuti uite izvozvo. Usatungamirirwa. Usarega muviri usateerera mashiripiti nokushereketa kungaita muviri wako. Iwe wakashanduka rudzi. Hauchisina kufanana nevanhu venyika ino. Wava weropa raMwari. Saka wava nemvumo yekutungamirira muviri wako wenyama. Varoma esere ndima 11 inoti, uye kana mweya waiyeyu akamutsa Jesu kubva kuvakafa achigara mukati menyu, iye wakamutsa Jesu kuvakafa achashandisa mweya mutsvene ava vari mamuri kuraramisa miviri yenyu iyi yanga ichifanira kufa. Mweya mutsvene ndivo vava kuraramisa muviri wako wenyama.
Muviri uyu une zvausingagoni kuita, asi Mweya Mutsvene vanoita kuti ugone kuita zvinhu izvi. Saka muviri wenyama ungakuudza chimwe chinhu, iwe usakoshesa izvozvo. Teerera zvinotaura Mweya Mutsvene, wobva wauudza zvinotaura Mweya Mutsvene izvi. Saka iwe unoteerera zvinotaura Mweya Mutsvene, woudza muviri wako zviri kutaura Mweya Mutsvene izvi. Ari mandiri ndiye mukuru, akadarika ari kunze uku. Tinoona zvekare izvi zvakada kufanana nezvizvi pana Elisha. Elisha wanga ano muranda wake, vakanga vari pamba pavo. Ndokubva kwouya hondo yomuvengi ichida kuzotora Elisha, vanga vane daka naye. Saka hondo vakauya manheru ndokukomba musha. Elisha paanomuka, muranda ndiye akatanga kumuka, ndokutarira kudai ndokuona musha wakombwa namauto omuvengi. Ndokubva omhanyira kuna Elisha, zvikanzi, tenzi, tafa, taparara, uyai muone, taparara, tavingwa zvino, kana pokubuda napa hapachisina. Elisha haana kupaparika saizvo, wakati chimbonyarara. Ndobva unamata kuna Mwari zvikanzi, Mwari, vhurai meso ejaya iri rione mamiriro akaita zvinhu chaiwo chaiwo. Anamata saizvozvo, muranda wayo wakazovhura meso ake ndokuona hondo yomuvengi iripo, asi pane imwe hondo yemweya yaJehovha yanga yakavakomba, yanga yakakura kudarika iyi yaanga achiona. Ndokuona kuti ingatigere zvakanaka hedu wani. Chii chachiri kuitika? Muranda uyu wanga aita somuviri, ari kushereketa, naitenzi, tafa, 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 akutoridza mhere. Yakati saka muviri wako unogona kuita shereketa saizvozvo. Tatofa, maiwe, ndo dzihwa rakauraya vamwe iri, ndo chirwere chakauraya vatete vako ichi, ndo chirwere chakauraya baba vako ichi, ndo zviri kuuraya vanhu mazuva ano izvi, saka chitomanya watofa. Haleluya. Mashiripiti omuviri wenyama. Iwe kuti chimbondimirira, handifizve kumanya, handitofi zvachose. Haleluya. Saka wobva waudza muviri kuti shoko raMwari rinoti zvakati. Saka zvauri kutaura izvi hazvikwani. Muviri uyu ungakuudza kuti hauchina simba, iwe ibva wataura mashoko aunouraramisa. Ungakuudza kuti unorwara, iwe ibva washandisa masimba aMweya Mutsvene, iwo masimba amweya veupenyu, iwo upenyu huri muna Muponesi, ihwohwo hwava kutungamirira muviri uyu. Haleluya. Saka tonga muviri wako wenyama. Shandisa shoko raMwari kuuchengeta uri mutano. Shandisawo simba raMweya Mutsvene kuuchengeta uri mutano kudai. Haleluya. Haleluya. Saka ndo chidzidzo chatinacho. Dzidza kudaro. Ndo kana chitaura chiti wava muMwari, unofanira kudzidza kurarama upenyu hwavaMwari. Ndo kudzidza kurarama upenyu hwavaMwari. Dzidza kurarama nenzira iyoyo. Dzidza kusateerera zvinotaurwa nemuviri wako wenyama, uchingoteerera chete kune zvinotaurwa neshoko raMwari naMweya Mutsvene. Unenge uri kutodzidza kurarama upenyu hwevaMwari. Unenge uri kudzidza kurarama semuMwari. Haleluya. Noti teedzere mashoko aya, chinamata munamato iti. Baba vandinoda, ndinokutendai. Mune masimba amakandipa. Masimba aya ari muna Mweya Mutsvene. Aya masimba ekutonga muviri wangu wenyama. Handichatungamirirwi nezvandinonzwa munyama yangu. Ndinosarudza kugara ndiri mupenyu, ndiri mutano, ndiine simba, ndichitonga zvinhu zvenyika ino muzita raJesu. Amen. Haleluya. Tingoverenga
tora chinguva chokungonamata uchitenda Mwari pamusoro peshoko irori. Kana pane zviri kuitika muviri wako, kana muviri wako uri kushereketa uchida kuudza tumwe tunhu tusingawirirani neshoko raMwari, mutaurire zvinotaurwa neshoko raMwari. Ngatinamatei malebos indakaria labroshedimos galepro grantia liprato galistraka megosa magiria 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 lobra kala zege shoko mande gracia lobra katiladria kelemenda grashda libra condes lacra kija mande grosia. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai, ndopa kudzo kwamuri, ndopa rumbidzo kwamuri, ndokutendai ndoda kweshoko renyu rationesa zvinhu zvatanga tisingaoni, ratidzidzisa zvinhu zvatanga tisati takanzwisisa, rativhura mweya yedu, upenyu hwedu hwazara chiedza. Hatichakurirwi nowakaipa, hatichakurirwi nezvinhu zvenyika ino, hatichanyengerwi nemiviri yedu yenyama. Taakuziva kurarama upenyu hwakaMwari. Ndonyengetera mwono mumwe wandiri kunamata naye pazuva ranhasi, ndichitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Chinamata kuti shoko irori ridzike midzi mwoyo make, arinzwisise agone kurishandisa pakurarama kwake. Satani, ndinokurayira iko zvino, ndinomira saJesu ndichikurayira kuti ubvise ruoko rwako kubva pamusoro pevanhu. Ndinokudzinga kubva muupenyu hwavo, kubva mumhuri dzavo. Ndokudzingira kure, vanorarama upenyu hwevaMwari nomazvo. Ndinyengeterera vaya vavo vasiri kuzwa zvakanaka, ndichirayira zvirwere zvose kuti zvibude munyama yavo. Iwe denda, iwe chirwere, ndinokurayira, ndinomira saJesu ndichikurayira kuti ubude nama yavo. Buda nama yavo, buda muchifuva chavo, buda ubve. Ndinokudzingira kure, chirayira poreswa kunyama yavo, poreswa kumuviri wavo. Haleluya, amen, haleluya. Zvakanaka. Regai timbowana nguva yekurumbidza Mwari tichivaimbira, tigozonamata nevose vasati vazvarwa kechipiri. Tigosangana zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvo. Mwari vakuropafadzei. Amen. Shoko benyu ndimi shoko rakataurwa naMwari kubva pamavambo. Ndimi Mwari vacho mune mazano oupenyu. Tinopupura, ndimi mambo wemadzimambo, mwanakomana waMwari akafa pamuchinjikwa. Ishe makaparadza chivi nerufu zvachose, gwayana raMwari rinotonga. Makabva pamuchinjikwa mukaenda kugena, mukadzoka mukakwira kudenga, mukakudzwa pamusoro pazvose. Munotonga, mune masimba ose. saMwari ndimi munokudzwa, mambo Jesu Mwari wa zvose. Ndimi Mwari namambo wanokudzwa narini. Munotonga muzvokwadi, nesimba nenyasha norunako narini. Ndimi mambo wakamuka, mambo achauya pamuri, ndipo panoonekwa mbiri yaMwari. Mambo nokusinga mberi, munotonga narini.
nyasha ndimi makabatsa zvinhu zvose zvakasikwa nemi makatisa inoyera makatita vamwari vakarurama makatitira nyasha ishe mukatiita verudzi rwenyu tavakuita kuti vanhu vararama upenyu hwenyu makavapa muchinjikwa mukaenda kugenda mukadzoka mukakwira kudenga mukakudzwa pamusoro pazvose munotonga mune masimba ose samwari timi munokudzwa mambo Jesu mwari wazvose ndimi mwari namambo vanokudzwa nari munotonga muzvokwadi nesimba nenyasha nonako nari ndimi mambo wakamuka mambo achauya pamuri ndipo panoonekwa mbiri ya mwari mambo nokusinga mberi munotonga nari mwari nerukudzo nesimba nezvenyu narini tinorumbidza kwaye nari notonga mai vapo muripo muchatonga narini munoyera muri mutsvene vasana wenyu vanogara narini munoyera muri mutsvene timi moga mwari narini timi mponesi mwari wazvose munogara narini mambo achauya pamuri ndipo panoonekwa mbiri ya mwari mambo nokusinga mberi munotonga narini mwari mambo nokusinga mberi munotonga nari mambo nokusinga mberi munotonga nari tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino kana manga musati mazvarwa patsva namatai mumashure mangu muchidudza muchirevesa taurai muchiti mwari vari kudenga ndinouya kwamuri ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu ndazvarwa patsva ndava chisikwa chitsva ndinokutendai amen makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp
pa0772 166928 kana kutuma tsamba pashona@gmail.com. muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai nhamba *151*2*6 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa0772 166928. Ivai nesvondo rakanaka.